Ashirova mukadzi ine singazivi kuti mukadzi wake ndokubva ndati unorova munhu wauri kurova unomuroverei purazi munhu wauri kurova uyu mwana wangu ndakamuona semunhu bva anopindura akanditi unodei pamukadzi wangu siyana neneni ndinopedza nyaya dzangu ndega ndosaka uchirara nemuroora wako. Chii chiri kuitikapo pakamira sei apo ndati dai uri mumwe wakwanisa zvakuwata se wadarikira nekuti nyaya yangu nemudzimai wangu ini nandiwadzana newe inyaya yemumba mangu akati kana uchiti uyu mwana wako ndokumbirawo kubvunza kuti nei pandakazobvisawo pashoma ndisina kukuona tendai maoko tirakidze kusheka kunonzi kusheka namaoko mazano munoita sezve munombundira kuti kuti mahama nehama itaitioni zvoratidza kuti makorokoto ombera nazvandaida chirenje nyaya inoti wakandituka wakanditi ndinotorana nemuroora wangu ndorara nemuroora wangu pamusori makurukota nevese vedare vakateerera takumbirawo mumangari upinde mudare tinzwe nyaya kuzviseri wanga wari munhu uchira pamusoro iri changamiro pamusoro vedare pamusoro yevana baba nana mai. Nyaya yangu inoti ndakabva kubasa taurise ndakabva kubasa ndobva ndaenda hangu kumba kwangu asvika kumba kungo kune rufu mudandamira ndanosiya bhegi kumba kwangu ndabuda ndakuenda kurufu murodhi ndobva ndaona semu ndinge ndisingamuzive mazuva iwayo murodhi achirova mukadzi ine singazivi kuti mukadzi wake ndokubva ndati unorova munhu wauri kurova unomuroverei purazi munhu wauri kurova uyu mwana wangu ndakamuona semunhu bva anopindura akanditi unodei pamukadzi wangu siyana neneni ndinopedza nyaya dzangu ndega ndosaka uchirara nemuroora wako. Ine hana kumupindura ndakangoramba ndakanyarara saka ndoda kuti anditaurirewo pamberi pedare kuti akandiona ane umbowo hupi wakandiona ndichirara nemuroora wangu. Ndapedza changamiro muroora mwana womwana wangu mukadzi womwana wangu. mainzwa zviri kutaurwa nemumangari pamusoro imambo sandapedza manhere acho ndakaenda kumba kwavachirenji ndakatotaurira baba wacho ndikati inini handizive mwana wenyu ndatanga kumuzivawo nhasi saka ndatsanangurira kuti mwana wenyu andituka sematauriro andaita saka nechikumbirawo kuti mwana wenyu kana achipota achituka vanhu anofanira kupota achitukira vanhu mumba menyu kuti kupota achifanira achituka vanhu vese vese. Vachirenji vakandipindura kuti bota zvawaita zvakanaka wakuona mufana wangu wakazondiudza inini baba wake zvaunza kuti ndini baba wake. Apa pane chitokumbirawo kwauri wewe kuti nyaya iyi ndichauya kumba kwako nemukomana ndikumbira ruregerero. Ndakandati alright Mr. Chirenje pakanaka ini ndakumirirai zvamati muchauya kumba kwangu. Ndaenda kumba kwangu ndakatenda nemwana wangu nemumwe mwana wangu vakomana vangu 2 vakomana vakadzokera kumba kwangu ndakamirira vachirenje kuti vauye vachirenje havana kuuya ndopandakazofunga kumangara nyaya yangu kuti mambo vandipatsanurirewo nemukomana wainzokanya ndakupomerwa pamusoro vedare pamusoro vemambo hongu nyaya ndainzwa uri kuibvuma iri mhosva yacho mhosva ndiri kuiramba sei uri kuiramba pena kudari tinzwe ndofunga chakaitika ndechekuti inini ndaita kakukakavadzana nemukadzi wangu ndandisingatorwisana nemukadzi wangu titori murodhi uyu aibvawo kwaaiva ndokubva angosvika achimira ini handiwadzane naye handiseke naye
ndofunga zvadaro akasvika pangatiri ndobva ndibvunza kuti chii chiri kuitikapo pakamira sei apo ndati dai uri mumwe wakwanisa zvakuwata se wadarikira nekuti inyaya yangu nemudzimai wangu ini nandiwadzana newe inyaya yemumba mangu akabva aita nharo ndobva nditi manje uyu mwana wangu ndakati kana uchiti uyu mwana wako ndokumbirawo kubvunza kuti nei pandakazobvisawo pashoma ndisina kukuona akabva aita nharo akaramba akamira pangatiri ndopandakamubvunza kuti asi unodanana nemukadzi wangu here sei uri kuramba wakamira pedyo ini uchiona ndikakavadzana nemukadzi wangu akaramba aripo futi pakare ndopandakazomudza kuti iwe kana uchiramba wakamira panapa asi unoita basa rekunyenga vakadzi vevana vadiki here ndo mashoko andakataura ndina kutaura zvekutaura nemukadzi mwana wake muri kumudzira kuti kudii avo baba vangu vacho vaziva herewo ina handivazive ndotongovaonawo munharaunda saka iwe kana uchisvika panguva yekuti wakungochitakanutswa hako wasvika pakuti aiwa wasvika pakutaura mazwi iwayo zvinga zvichirevei uri kutakanutswawo zvako zvakaipei uyu munhu mukuru uyu kwauri tanga tisinganetsani tisingarovani ndofunga taitotaurira nemukadzi wangu tichiti andeikumba tichifamba iye ndopaakasvika achimira saka paakamira ipapo ndopatakatanga takutonetsana naiye mukadzi wako ari panapa so izvi zvavo ndizvakwarisakana alright kwemi mpindeka mutinzo pamusoro idare pamusoro ichangamisa ndinoda kungopokana nemashoko ataurwa navabota zvishuwa vakauya kumba vakataura nyaya yavo kuti ndo zvakaitwa nemwana pandiri kupokana navo ndepekuti vakati chii pavari kutaura kuti ndakavati ndichauya ndati vakauya vakati chii pamunhu mwana wenyu andituka sematauriro avaita asi ini semunhu anga asipo handaikwanisa kuzviramba zvadaro vakati muudze mwana wenyu auye kuzokumbira ruregere handiti ndo zvavakandiudza ndikavapindura kuti haiwa ndichamuudza alright munomira ipapo munovaziva vanonzwani vabota kouyu mwana wekubereka chaiyo akakurira kupi mudandamira ava akagara makore mangani muchivaziva ndingangoti ivava ndovaziva kubva vachiri mupana saka kana muchivaziva chiri mupana uyu akaberekerwa mudandamira akakura mudandamira sei asingaziva handikwanisi nzvimbo yati handida ngotiwo zvei ndangoti mungopindura zviri logical here kuti uyu ataure kuna kuti handitobaziva kana mbichani ndinoda kumubvunza kuti zviri logical here handingati ati anongovaziva kuvaona mirai mudzoka hamusanzveke zveitaurai chokwadi izwai wachirenji uyu mwana makamuberekera mudandambera ava vakakura muchiona ari mupfana vakakura mudandambera munogara kure nakure zvakadii pari zvino ini ndakuprison panguva yamakakura iya makagara mese iyo ndofunga panogona kuita 100 meters handiti vanoita mabhora ezvikweshe vachikura munharaunda yama vangatadza kuziva kuti uyu munhu pakukura pakuitirana nhamo pakukumbidzana he is not a stranger kuna uyu is he a stranger saka uyu hagoni kuklema kuti handitobvaziva because is a neighbor muneighbor makore magara nekuti 32 years uyu ava vachigara muchindibakabvira kuvaona vari mupfana vachikura vasvika pari nhasi hazviite kuti family yenyu itaura kuti ava hativaziva zviite it's illogical it doesn't hazviite tali kungoramba zvavakauri kuramba kuti ndatiri mudare but hazviite tali generally vanhu munogarisana navo within a radius of 100 meters even a radius of a kilometer makagara mutauni munozivana silogical munozivana because munoenderana kunhamo munokumbidzana munodidini
Saka I don't accept your argument kuti hauvaziva because it's not logical. Urachendera zveimberi. Nemgo. Iwo maziko zvosvika pakutaura kuti munodai nevana vechidika akonzwa achipinda mupfungwa dzako sei uchitaura mazwi akadaro kuno wako? Musoro wedare. Chakaita kuti ndizodaro inyaya yekuti vakaramba vakamira vachida kunzwa nyaya yangu. Inini handikuwadzane nawo saka ndaisada kuti vanzwe nyaya yangu. Ndo zvakaita kuti ndizotsamwa kusvika pakutaura mazwi akadaro. Wataura zvakanaka manje. Undovaziva but handiwadzane nji nawo. Zvalogical manje handikuna nyeri bana. Ende hauna kuda kuti vanzwe chi nyaya. Imi makamirire chi pakanga pane nyika. Pindure baba sio. Musoro wedare. Ina handina kuti anorara nemuroora wake. Ndakati asi unoda vakadzi vevana vadiki here nenyaya yekuti anga akamira pandiri achiramba kubva panyaya yangu. Aita nharo achida kunzwa conversation yedu achita kunge arida kutiyananisa. Asati moti kana aida kuyananisa zvakaipi? Zvakaipa nekuti nini handiwadzane naye. Taitoenda kumba iye ubva aita nharo. Saka iwe unoreva kuti da kwaonekwa uchida kupudza mukadzi waifanira kungotsiya uchipudza mukadzi. Kwete. Kuti hauchanane nawo. Kwete. Zvaureva. Baba vati iwe zera rakwe ndakatovati izvo zvekutoti iwe baba wako is an African. Wanzwaka wazvizwa wati unonza zera same chainingi vachirenje is very an African. Kuti mukomana wezera radaidze kuti iwo ndakamuona achimira pachi ndakamuudza kuti asi unodanana unodanana san African. Ende isusu kana tiri pamatare akatasana matare anoremekedza our customs anoda kuti tirambe tichidzidzisa vanhu tirambe tichitaura vanhu kuti no chivanhu ichocho tsika dzechivanhu idzo dzinofanira kuramba dzakadii. Iwo kushaya tsika dzeuAfrica idzodzo ndio zvakaita kuti atadze kugamuchira kubatsirwa. How do you feel kana mukomana mwana wacho utaura kuti iwe mudhara? Zvinonza ndio zvaroda uno. Saka ino chikumbiro changu chanchiri kuti pandinobatwa nenyaya ndikuya ikoko tikuya zvedu ikoko tikuya ikoko tikumbotamba nemutu nekuda kumbotseketedza pamukomana uyu. Now iye ari kuvharidza kuti aisada kupera, but there's so many people munyika munomu vakapinda panjodzi vakapara mhosva nemhaka yekutadza kuteerera pakutsiurwa. Pano vanhu vakawanda sereki vakatopindirwa kunzi usadaro. Handimona papublic chaicha pano vanhu vakatanga kurigana apa vanhu vanomhanya kuti usadaro munokuwadzana. Zvakaipa chiizvo zvizvo hazvamboipa. In fact unenge uchitobatsirwa kuti urege kupara ngozi, nokuti kana munhu munoita semuri kutaurirana zvinotanga asi BP inoita ichikwira. Saka uyu semunhu mukuru manje ane wisdom akaona kuti hongu vana vari kutaura zvavo
asi zvinenge zviri kuenda kwakaipa. Regai nditsuure but yakanasomuti nonono wapindirei panyaya dzakadaro. Ende handizive kuti nyaya yekuti unodanana asi unodanana naye mukadzi wako iwo sei wakafungira izvo, asi mukadzi wako anopinda musoro yedare kwete kudaro usei wakazoda kukurumidza kuti asi unomuda here. Chakamboitika ndechekuti ndine mumwe musi wandakamboenda kubhora nemudzimai wangu. Asi inini handizvizive kuti mudzimai wangu nemukadzi waabota vabereki tongoti mai vemukadzi wangu inini nemudzimai waabota vaiwadzana. Ndofunga tiri kubhora ikoko vabota vakaita incident yekuti vakaona mukadzi wangu ndakamira kumashure, mukadzi wangu ari pamberi, vakamushedza. Ndobva mukadzi wangu achicheuka, ini ndakaenda pedyo, ndopa wakabva waregedza kumushedza, vana kana kuzomumoresa. Saka kubva ipapo inini handina kubvira ndajekerwa nawo. Oh good, fine. Then you are uya kwandiri manje. Andiwewe. Pandambokuakizwa kuti I don't accept that is illogical. Anoona tapinda ngwara rimwe chete kuti iwe mboteka uchiti ava ndivaziva. Asi izvo zvako vaziva. Roman, wakuvaziva manje kuti uri muri mondomuziva ndakambomuna shida. Saka munharaunda imwe chete yatikutaura, kana uchipinda padare kuchitongwa nyaya, be truthful, usawanza hasha, usakurumbidza kuvhara kudai tinongozosvika chete patinomanidzirana kudai. Saka tiri kutaura nezvenyaya yemunhu waunoziva kuti hausingaziva. The fact yekuti unomuziva iye, the fact yekuti anokuziva kunyange nemudzimai wacho, ndio zvakamupa kuti amire aone kuti chii chiri kuitika, zvisinei kuti motive yacho yanga iri yei, sei yauda kutry kuburitsa, asi akamira achiti apa vanawo ndinovaziva, chii chiri kuitika pano, ende vari tu chete, ndo saka akamira kwaari in order to help. Wababata, asi kwauri yanga isiri chi help, wakatofungidzira kuti munhu uyu ndakambomuona achida kunge anonyangira chi mudzimai wangu. Right, Mabota, makambokwenya mwana akaenda. Nini papo handipazivi, ndinokwenye papo ndipazivi, nekuti kana kubhora chaiko mambo, bhora remudandamera handiwanzoenda kubhora remudandamera, nokuti kazhinji kacho nditori kubasa, zoti kana kutoya koko ndateta nhasi ndatofanira kunge nditori kubasa izvezvi. Asi mudzimai wenyu imimi namai vemwana wemudzimai wako vanoukama sevanhu taigara tese taipinda tese. Andati vanoukama here? Aiwa, hapana ukama. Hapana ukama. Mungu mambo. Zvokuti mwana uyu mukadzi wake uyu akatoberekwa muchitomuona. Mungu mambo. Akatokura muchimuona. Mungu mambo. Saka uya doda akatondiona anotonditi baba, kana vana vacho vamarumbe wacho vakatondiona inini anotonditi baba. All right. Now saka uyu mwana uyu ane mafi nemi. Okay. Yekuti ari kufungidza kuti mimi munomira makakwenya shi mudzimai wake, ndosaka akakurumidza kuitira ukasha kuti muri kudei achikanda mashoko akadaro. Munoti kudii nazvo? Mafungiro yake mambo. Mafungiro ninga tsisi mambo. Okay, zvakanaka. Mubvunzo wenyu ndokuti chiwa mukanyoresa? Toda kuti andiudze kuti ndinorara papi. Akandiona ndakarara papi nemuroora wangu. Apa? Ine ndinawo umboona. Hauna umboonawo? Saka ukataura zvomusoro wako neukasha? Handina kutaura mashoko akadaro. Alright. Hapana anga aripo akanzwa ndichidaro anogona kuuya opa uchapupu kudare rogutsikana kuti ndakataura. Chadzoka zvako. Yes. Imi makapomerwa mhosva wakaenda. Mhosva iyi ndeyekuti kudii? Mashoko avari kutaura. Samon, ndofunga rakanyorwa kunzi chii Samon?
imambono verenge vanyoronzi yakudare uzondiudza kuti ndodanana nemurora wangu. ndimina makanyoresa izvi ndakanyorera right ava vakataura here kuti munodana nemudzimai aiwa ava apa ndototaura kudhara ndikati munhu akanyora samunhu akakanganisa ende akakwirira mwana wavo same babayo handina nyaya nababa baba ndinowadzana nawo zvakanaka handina kana yesu kana kutukana nababa handina kubvira ndatukana nawe kana pandakatosvika kumba kwakatotambira zvakanaka. samoni makapiwa nani oi sei makanyora samoni mashoko yandakanyora apa ndemashoko andakapiwa. muchipiwa nani mashoko yakasvikira kuna Merisau ndokwanga vasvikira Merisau ndobva kuti ai handichisiri munzira iyi. Merisau sei achigamuchira nyaya dzepano Merisau hachisiri mubatsiri wedare rino mazvizwa nevanhu vese vangara muglendi nemudandamira imomo so Merisau hachashandira sanganingi dare rine handitika musamutevedzere right anogama nyaya dzatiri kunzwa kakawanda dzisiri dzeningi munosenzesa vana chareka ava nemimi manzwa right good now initoda kudzoka kunyaya yekuti ava vapinda sei ava imimi mavapinza sei imimi sei makanyorera Simon kuna muchipiwa ningi navo aiwa chakamira nyaya iri kuitika ndeyekuti ava vanoziva stereki Merisau ava mang'ava ndokubvaenda kuna Merisau haana kuvataura kuti no Merisau ini handisisiri kuye akagamuchira nyaya ndobva azati mapurisa ari kusenza kuye ndinhingi ndobva afonera upi samwani information iripo ndinhingi uyu ndobva ati zvakanaka ndobva tanga kunyora chi samona ndobva anoseva iri munhu rasevo saka makaseva mangani ndikasvika baba wacho zita rakasenza zita riri pabandirani baba wacho riripo neremukomana riripo vari 2 ndozvakaitika yazosvika uno iri second hand information isina kubva kune vava iri zvinoti ava ndatovaonera panapa kwatoonera saka mosori pana Merisau akapa information isiri nokuti anoziva timu yaise mupi pamusoro kana Merisau kutaura ndinoda kubvunza kuti Merisau angataura kuti misina baba vacho here kana kuti zvakabva kumumama akanomama verenga zvakanzi misina baba vacho here kana kuti po varipo saka ndakuratidza vanyoronzi kota Rutendo nezesa kota Sam Chirenje and father Chirenje and father Chirenje ava vari kutaurwa naMerisau pafoni ndobva vanyora muri ikoko saka munhu aiandastenda kwazvo mamiriro ezvinhu ndiMerisau kuti nyamhosva iri pamuri kwete uyu saka isiri kuti isusu imimi ini ndiri kuona kwandiri kutarisa mambo hamupo mhosva ine uyu kana nini pandatosvika chitotaura naye yangu ndatotaurawo ndakati baba aiwa handina problem nawo munhu akatonyora samunhu akaita se akatokanganisa right fine baba endeni mugara aiwa zvabasa izvi handinoda kungobvunzawo changamira bvunzai saizvozvi handiti zita rangu ratoshata Chirenje vaenda kudare nevane mashoko avakataura avari kudiwa kunopindura kudare nemwana wavo saka mamuda kuti chii ndangomirirawo kuti ndinzwewo kudare kuti rinoti kudii saka dare riri kuita handi munonzwisa izvo rokuti exonerate
pamwe mukaenda kuchivanda pane izoro kuti izorora kuti hazvina zvazviri kureva hamumo musha mamuchinzi munayo hamuna hamusirimi asi nerimwe zita rangu raita sei rashata ndiri kwamuri kuenda kweso hakuna aperekedza mwana wenyu kudare aiwa kana makati kuperekedza mwana hazvibatsire. There are so many times vanhu dzavanosunga vachienda kukotu uri kutaura kunzi aiwo hausiriwo nemhosva asi kunze uko anenge atotaura kunzi atorwa nechi mapurisa so many times asi kutaurwa nekotu kuti man no iwe munhu ikakaka haasiri hazvisiri izvo handiti maonaka. Saka inini samambo ndikuti hamusirimi muri kubatwa nechi nemhosva pamuri kuenda ndiri kupada muri kuti ndasvibiswa chi zita. That's a criminal offense yamunokwirira miri zawo. Pamusoro ichangamiri ini handikwanisi kukwirira miri sawo ndinokwanisa kana kuri kukwira ndinokwirira bota nokuti ndiye wandagara naye pai izvo zvakwamurizvo munoningirika moro ndazvona ndepamuri kudai ipapo kuti ini ndaningirika ini sedare rino samambo ndikuna kuti hamusirimi munouya kuzomira nani muchimirira mwana because he is a major ari above 18 anozvimirira chi ega. Imimi hamusiri makakanda mashoko tinotarisana nechi neuyuyu samanisi iro rakanyorwa. I don't know what happened. Saka ndiri kuti hamuno munyaya enda munogara right tosara neuyu avari kuda mhinduro yekuti sei wakadaro pamusoro ichangamiri ina handina umbo mashoko avo hamuna chi handina umbo mashoko avo kana kuti nditi ndinokwanisa kuvapindura nekuti handina kunge ndataura mashoko avo. Chandakataura ndechekuti asi unonyenga vakadzi vavana vadiki here ndo zvandakavabvunza ndichishedzera. Sei wakadaro? Handakange ndatsamwa. Oh good. Fine, that's great. Wakanga watsamwa ipo kuti makatogara makatotsamwisana kudhara nemukadzi wako? Takatsamwisana. Makatogara makatsamwisana ka. Saka uyu kuzomira kwake plus pagara kutsamwisana kwacho kwagara kune suspicion. Ndinoona. Kutsamwisana kwacho kwamanga makaita imi kwagara kwangu nechi kune kufungidzirana. Kwete kufungidzirana kuno nemudzimai wako. Because wazozvitaura kuti ndakambomuona futi akamira nani neuyu achidedzana. Saka zvaakauya akamira zvakabva zvatonyanya kuti achi wese ndibva mupindura manje kuti asi unodana nechi nemadzimai wako vabota ari kuti kwete handina kutaura mazwi iwayo. kuramba hake handingamupikise nekuti ndiye ari kuramba asi ari kuramba zvake zvaari kuziva iye muridzi chezvake iye ari kunyatsozviziva kuti ndo zvaakataura murora wao nokuti yanyaya ndosaka akuramba. Murora wao unomuziva? Ndomuziva. Kumwana wao unowaziva? Ndinowaziva. Mwana wao unomuziva mukomana? Ane murora ane mukadzi? Handizivi. Asi iyo pamaswe yekungotaura chero ndozvaonita kuvakadzi vanadiku uri kuona ari sei? Uri kubvuma uri kutaura uchitaura kune vanhu uri kuona ari sei? Akashata. Unoagadzirisa sei? Unozvigadzirisa sei? Nenda kutokumbira urege. Ndiwo kawaripa? Ndakutokumbira uregerero kuna wabota. Ndakakutadzira. Ndofunga masvika pano pamusoro imamama mbombera zviri kupindura. Ndaida kuti tirambe chikomedza kuti muno munyika muno kunyanya nyika yatigere yamambo chiweshe neZimbabwe yese tine tsika iri mutsinga dzedu sevanhu kuti hakuna kana kuti tinoti isusu zvinotora musha wese kukudza mwana vabata zvirimo mutsika yedu yekuti
kana mwana akaberekwa ari mucommunity akadzingana kubuda panze apa achitamba nevamwe community yatoitwa involved musha wese watoto involved mwana wedu kukura kwake tese tiri chimutarisa kuona kuti mwana wedu ari kukura zvakanaka here matambudziko chitaseni tichiningirika now nemhaka iyoyo tinozoonekwa manje takuda kuona kuti vana vedu vagere zvakadai hongu pangu ndangomba nefungidziro dzauri kutaura idzodzo asi pamunhu chaiye munhu chaiye murume kana mudzimai atingati a reasonable person chokwadi achingave chinhu chakanaka chekuti ndakaona varume vaviri ava ndivana vakamira apapo vakatombisidzana vakadyongana matundundu aya andibona vadyongana matundundu kana mhino dzakatonongedzana vakanongedzana pahuma apa nokupfuura nichimwenda asi tichiona kuti zviri very unusual havasi kurwa asi mamiriro avakaita ndekutoburisana matundundu idongopfuura zvangu itichiziva kuti chimiro chavakaita ikakacha hachisi chamazuva ese chimiro chinoratidza kuti vanhu havari kuita sei vari kumisidzana munhu ane pfungwa dzakazara sei dzinotarisirwa anomira vakomana pakanaka here apo handitizvo pakanaka here apo vai uchipindurana kana vachida kupindura kuti wakapusa serekiyo ndinokukuvadza vakutopatsa saka a reasonable person munhu anochaiye ane pfungwa dzakanyatsa kuti haapfuure paanoona kuti apa pangangoita njodzi apa vanhu vangagona kunge vari vaviri chete asi vanenge vari kutatsurana saka kumira kwakaita baba kwandiri zvanga zviri proper kuti vakutarise kuti pakanaka here apa pane mudzimai nemurume iwe watopupura nechikara kuti zvachiwa ndanga ndiri bp ndakatopikawo asi kupika kwangu kwakazoshatiriswa nekumira kwakaita baba kuti vaida kunzwa nyaya dzangu isu kuti vakamira because zviri reasonable vabata vadani zvanga zviri normal kuti vamire vabvunze asi wakazovakanda mashoko manje mashoko anonzi magara mwoyo now mabvunzwa apa kuti zvakanaka here zvokuti baba dezera vaudze kuti asi munonyenga vana vadiki ivo vatomiro vachida kutaridza kuti kwakanaka here izvo zvega tombosiya zvaiyo kuti wakati munorara nemuroora asi zokuti irori harina kumira zvakanaka nekuti wakaringira right uyu murume ane mhosvawo yekutaura mashoko asina kunaka iye aida kutonunurwa kuti asapare mhosva nemudzimai wake kuti mwoyo wenyu uchene munodai pane zvinhu ataura kuti ndinokumbira regerero kana kuti munoti kuti ndichene ndinoda chakati regerero iroro ndo randaida kuti auya azokumbira kumba kwangu pandakanotaura nababa wake but kaita nguva refu asina kuuya ndosaka ndakazosarudza kuya kuno kudare ndozvinge ndakatomirira bhozi nguva nyaya yakatitika pandinoti anonhanira kumwedzi ndahafu saka ndakatovamirira kuti vauye posi pandakatienda kuna baba wacho ndaitofungidzira kuti ivo vakatonitaura varambawo zvavapa asi vakatonitaura kuti kana ndichataura nemwana wangu ndogouya kumba kwako toita sei kumbiro rege zvino anoti wantu kukumbira rege sura kwaita muri kuti kudi arugero ndorogamuchira dai toda ndoringe ndakatotarisira kwaari kuti achaya chindikumbirawo regerero very good ngatiomberei maoko ndozvoda madare dare rida kuti kana tasvika pachimonaswa chakadai zvanaka uyu mwana uyu ati baba ndinokumbira regerero ndakatadza ndikukanda mashoko
asina kururama pamuri. Baba vati no zvakanaka ndazvinzwa ndaida kuti uzvite tiri kumusha uku kumba uku tigotaura ndigotaura zvandinotaura tiri mucommunity medu but ndakaona pasina remorse handika yakaita saiyoyo asi ruregero rwako ndaita sei ndarugamuchira handitika very good chisumukai mise muri vaviri sumukai mirai muri makasuruka zvishoma kudai kunuku batanai maoko tirakidze kusheka kunonzi kusheka namaoko mazuva ano munoita sezve munombundira kuta kuti mahama nehama itaitioni zvoratidza kuti makorokoto omberai iwe chigarai zvei pasi tichipedzisa iwe make sure kuti unoramba uri mwana ari pasi pevabereki pasi pevakuru wazvinzwa ka avava vangagona kudai vari mudiki kuna baba wako asi kana ukaona nezera ari ndi baba mudiki whatever ndokugarisana kwatinoita mucommunity vana vadiki vakadai so muda kutora mucherechedzo wakanaka kubva kuvakuru venyu magariro akanaka munharaunda musawanza ukasha musasasamurane magariro evanhu vatema ndeukama hunoumbwa pakuberekwa ukama hunoumbwa nemutupo ukama hunoumbwa pamwe chete nekugarisana munzvimbo mazvinzwa ka baba wako akashaya kana mari muri pedyo mune ukama hwakanaka unotoridza mhero kuti nai vedu vabota mhanya yekuno handiti vakuru vari munharaunda vabota mambozvinzwa here zvaitika paningi pachirenje pamba pachirenje chii chaitika vachirenje vaive vatisiya ava ndovanokurumidza kumhanya kuuya kwamuri kuvakomana nematambudziko todii imi makumhanya netsoka asi vari kumhanya nepfungwa itaiso hani ndokugarisana eka zvomakatawo kama kudai hatidi enda munogarisana zvakaita sei zvakanaka chisumukai muende